ndakabata message yemukadzi aidanana naye. Ndobva ndabvunza ndikati mukadzi uyu aisa message ndiani? Zvikanzi ndigogo. Ndikati gogo vane kuti unotamisira nguva yangu here? Nini murume uyu haasi kundida, asi ari kuti anondida. Pandane 5 months ndisingazi murume, ndichingogara. Kana chandadya achizive pandarara apazivi, asi anoti ndiri uri mukadzi wangu. Saka ndauya pano pamberi pedare kuti ngandisunungurewo ndikwanise kuwanawo murume semwana mudiki ndodawo kurarama ndiine murume. Jadheu riyangu vasvika pakuexpire. Ndobva ndavavinga ndikati ndipei mari kuti jadheu robhadhako. Vakati handina mari chingorisiyera kadaro kaexpire nabasa. Ndo mhinduro dzavakandipindura. Mwana ukamuchemera kumukadzi zvakanyanya unopuhwa mwana handiti mapawa. Nokuti mwana haafanirwi kuitawo kuchemera nokuti mukadzi achitongouya kumuruma zvo ndakuenda kubasa ari kunobereka vana vangu. Asina kudzidza wacho ane diploma. Vamwe tu vari asina kukanikwa nezvepadera. Ndoda nyaya dzechokwadi saka nditrusted nobody. Mari dzedu dzemakare dziripo. Ndakabvisa. Kutendai ari ku Tendera. iripo. Ungatogara padare pacheya pedu wakauya kudai. Nyaya dzavaita dzakabarirwa pane nyaya yekusawira nyaya yemaroro. Rosemary mochichavo Murume wangu. kutendai Yanzodzi yangu. taura Rosemary tindozvawadedzera kimo Suraita. Ini ndakarorana na Give More 2021. Takaonana kubasa. Pamaini pandaishanda. Patororana kanobvisa marumbo kwedu. Tarorana patazoenda kumba kwavo. Taenda kumba kwavo. Anga akamborora mukadzi kumashure. Ini ndakati handikwanisi kugara pamba pomwe mukadzi. Ndoda kuvaka pangu ndega. Takapiwa pokuvaka nababa vake ndobva tavaka. Takavaka 3 rooms. Ndobva tatenga mombe. Ndobva tatenga ngoro. Tatenga property yese yemumba. Ndobva tazotenga zvese zvinodiwa mumba zvemukati, magumbeze, maplate zvese nedhudhubhaiki. Zvadaro takabva kubasa kwataishanda ndobva tachinjwa ndobva taenda kuKadoma. Takatanga kunetsana. Iye anga tine wevana, ini ndine vana vangu 2. Panyaya yekuchengeta vana, iye akati handisi kukwanisa kuwana mari yekuti ndichengete vana vari uku vaendese kumusha kwedu. Ini ndobva ndati hazvikwanisiki nekuti mai vangu vanorwara. Mwana wangu wavanaye ndiye anovacherera mvura sinzi vakamuchengeta kubva ari mudiki. Zvadaro tikachinja basa ndobva tandoshanda kuMazowe. Tashanda kuMazowe takatadza kuwirirana. Asi naye takatadza kuwirirana. Iye akangobva ndoenda kumba. Paakadzoka kachinditi vabereki vanditi mukadzi unoshanda haiti. Ndobva ndati ko vari kuti mukadzi anoshanda haiti. Wakadii kunguru wandiudza kujara kuti mukadzi anoshanda haiti. Musandaitawo production pane zvandakaisawo zvine simba rangu. Ndobva zvikaenda zvandagara dare kumba kwedu nevanhu vekumba kwedu vakati mukadzi anoshanda haiti. Ndobva ndagara tinetsana kudaro. Ndakabata message yemukadzi aidanana naye. Ndobva ndabvunza ndikati mukadzi uyu aisa message ndiani? Zvikanzi ndigogo. Ndikati gogo vane kuti unotamisira nguva yangu here? Zvikanzi zvawamubvunza izvozvo zvapindura ndizvozvo. Ndakatora nhamba dzagogo vake vekuKadoma. Ndobva ndavafonera. Asi pandakavafonera indaita sekuti ndini hanzvadzi yake handisi inini. Ndobva vanditi uri kupi? Ndikanyepa ndikati ndiri kuKadoma. Zvikanzi uri kuitei? Ndikati ndabva kumusha pane zvandakugadzisa muKadoma. Zvikanzi uye nekumba. Ndikati kwakanaka here? Zvikanzi pane muroora mukadzi wemukoma wako ari kuda kutoenda kumusha musi wa1 December last year. Ndobva ndati ko aanayi kuMazowe achazoita sei? Zvikanzi haite bhozi hana production akuenda mari aisa kumba kwani? Kumba kwavo. Ndobva ndati ko zvinhu zvake zvakashanda muchaita sei neimba yakavaka? Zvikanzi chake imapoto chete nemagumbezi. Imba ndeyababa, mombe ndedzababa. Ndobva ndati saka pandakakata foni ndakabva ndazovafona feedback. Ndikati sorry gogo ndimamova mamutaura nani naye. Ndobva watanga kundituka. Ndobva ndasiya foni, ndakazosiya foni kumunin'ina wangu. Vakazotuka nemunin'ina wangu handisi zvavakapindurana, ini ndandisisipo. Zvadaro ndakagara
ndobva iye anditi handei kupi kukadoma. Ndobva taenda kukadoma takasangana baba vake nababa tondi baba tasangana mukadoma. Ndobva tahandei kumba kwenyu. Ndobva taenda tichienda tikasvika kwavamuyai. Ndobva zvikanzi vamoyo variko here zvikanzi handizivi. Ndobva vafonera vasvika handipo ndiri kwanda achita basa. Ndobva zvanzi amai vari kubasa vakazobva vamhanya zvikanzi manyisa izvezvi takatomira pamba penyu tikutomhai tachira makomba embeu takakumirirai. Mama wangu vakahaya mota kubasa kwavanga vari vakauya kumba zvikanzi taya nemwana wenyu haticha kuti kugara naye nekuti haazvari haana kuita production yemwana mumusha. Ndobva zvikanzi vakati ndo zvamaya nazvo asi madherera masingafaniri kuudza inini tezvara mashoko iwayo zvikaita ngoti tingouya tigadzirisana. Ayo ndo tingati ndo sosi yedambudziko razoita kuti muuye kuno zvese zvamuri kutsanangura. Isusu kazhinji kana munhu auya kudare handiti tinoda kuti atiudze takaitirana zvakati handiti vati chazondiwinza kudare ndechakati handiti chaunza munhu kudare chine zvinenge zvakonzeresa zvinozoda kutsanangurwa tazvibvunza handiti mapawana tiudzei kuti nhasi chamavinga kudare imimi chii. Chandiunza nhasi murume akanditiza kubasa kwataishanda tese. Ndobva aenda kukadoma ndobva anotora mumwe mukadzi wafanogara naye last year netuti December. Ndobva agara ari koko. Ini ndakabva ndaenda kunoripota nyaya yangu kuti ndoda zvinhu zvangu andipe zvinhu zvangu sinzi arora mukadzi andipewo simba rangu randakashanda saka zvakanetsa ndobva atsvaga loya zvadaro ndobva azombodzoka. Saka ini chandauya pano chokuti inini murume uyo haasi kundida asi ari kuti anondida bandane 5 months ndisingazivi murume ndichingogara kana chandadya achizive pandarara pazivi asi anoti ndiri uri mukadzi wangu. Saka ndauya pano pamberi pedare kuti ngandisunungurewo ndikwanise kuwanawo murume semwana mudiki ndodawo kurarama ndiine murume ngandipewo gupuro kuti handichakudi sinzi ndaane mwedzi 5 handizive murume iye aripo ane agere nomwe mukadzi ne handitozivi chinonzi murume kana kutobongegawo paseti pangu handizivi asi anoti ndiri mukadzi wake. Saka ezvino munogarepi? Ndogara kumazowo. Muri kumazowo iye ari kupi? Kadoma Glasgow kumaini ndokwane mudzimai wake naye. Iyo namba mama Somali soanzura nyenzo ndoba ndoba mmoja nyenzo kwa nini kwa wanyeni wanda wanda nyenzo kwa uri kupi Batman ndikupikisa nezvavakataura ndokumbirawo kuti nditaure mubvunzo wangu wanzi uri kupi 5 months ndiri Kadoma. Iye mukadzi ari kupi? Mukadzi akandiramba gore rakapera ndisati ndikaenda kukadoma musi wa 21 November. Akani ndumbo ndinawo umbowo ndinawo wakandiramba ndiramba vakandita saka una mukadzi uyu hasi sitori wako akatondiramba mukadzi asitori wako hasitori vanatezvarokuvatsanangurira kuti ndomamira zvaita takatombosvika nevabereki vangu rikaramba kugadzirika ndati vanatezvaro makanovatsanangurwa ndarauka vanatezvaro indakatosungisiwa ndakatombosvika dauzama kugadzirisana ndati vanatezvaro kana usina mwana wavo wakanovaudza here kuti mwana wenyu andiramba takaendapo ndobva vanomataurira itanotaurirana chidzama kuda kuti tidzokedzana watoti munhu akandiramba saka ndati ndidzoke kuti andide aiwa takuzodzokera kwandakaenda kwatezva unge tatatotaurana pafoni takuirana kati iwe kana wakundida chidzokera kuvabereki vangu totaurana kubva ipapo. Aya masamonzi ndei umbo uri kumsa 21 ndopakanondimhangarira aiwa inyaya yeproperty nokuti kana munhu wamuratidza kuti uchamuda mombe atenga unaye mavakaimba munazvo zvese wozongoti iwo wabhenefita manje ichikaingozi mumisha ndokuti ari kuclaima property yake haafanirwi here kuclaima property yake. aiwa inanzi kuramba ndikuti ndakarambwa musi wa 21 saka ndine chikonzero chandanda chakapa azondiramba here ukataona une umbo kuti atipe umbo uzvi ndezvekuchinji ndezvekupanana mbeu ndezvekupanana property kurambana munopanana gukuro handiyenyi customary marriage here ndozati sitokuchatisa nyine zvino nekuchatanuzira kuchatanura
Saka iwe uyakakupa ino guguru kuti murume wangu ine zvepano pamushanda zvitadza ogugure. Ndana kuti pasi ndakwana ndasungisiwa. Kusungiswa unosungiswa kana. Saka iwe chama tinoda kuti muchirambana muno nhasi. Zviri official. Mukadzi uyo uchamudero. Inukadzi ndamuda bandaro chamusika. Nezvo zvaakaita izvi auchamuda here? Mukadzi. Kokashi. Asi Aiwa, Asuda murume ungochani? ndikuti atondiudza kuti achandida bhozi inini ndichana kuramba. Mukadzi uyu uchiri kumuda here? Kana tagara pasi tikataurana zvikundeza pane zvakakodzeresa. Zvikunetsa pana problem. Ndinogona Unoda kugara nani pasi kuti mugadzirisa zvikunetsa. ndosaka tauya kune dare kuti tauro zvakaitika kusika zvazokonzeresa izvi. Pane nyaya yakaitika kubva 2020 kusvikira nhasi. Right, saka pane nyaya unoti igadzirisa isusu muno. Aiwa, handivataura nyaya yawo, toda kutaura yangu yakaitika. Tabvunza kani mukadzi uyu uchiri kumuda here? Ukati kana tikagadzirisana pane zvikunetsa. Ndikuti Ndikuti nyada kumuramba. tikutowirirana izvozvo. Ndoba ndiri kuti hapana chaaramba mukadinyapo. Uyu akakupa gukuru iwo anokupa gukuru. Mutori mukadzi nemurume. Ndosa kuti nouya kuno ati pane 5 months. usina kurova. Usina chawati da. 5 months hapana. Zvinopedzesera zvakuripisa mombe padare redu rechivanhu. 5 months akutondinyepera. Ukawa mombe pamwedzi. Uyo pamwedzi wesiri wakangani? Mari? Pamwedzi pamaviri wasingori wakangani? Pamwedzi so muchiri kugara nemurume mukadzi wako mairi wakangani? Auchiri kuyoka? Aiwa, zvimbana zvimwe zvausingaverengiwo. Amene achikumbera kutaurawo mambo nyaya yako. Iwe chitaura nyaya yako. Andika. Wataura nyaya yako. Wotata kubvunza iwe wati pane nyaya dzinoda kuti dzikagadziriswa. Kuti pane patata uda kupidza tezvara. Tikasati wapidza tezvara. Iwe chitaura nyaya yako iwe kuti. Pamusoro wemambo. Usaende ku 5 months. Alright, pamusoro wemambo. Kufuka ini 2020 ndakasangana nadzimai ava midwinda. Indanga ndine mudzimai wangu andani naye. Mudzimai wangu anga nedambudziko rekuti aiopareto. Saka pakaopareto vana vakamva anza uchakwanisa kuenda mberi uchibereka. Ndobva ndakwira nemudzimai ndikati ndine mudzimai wangu but ane problem yemaoperation. Saka iwo kana ndida kuitirwa vana. Mudzimai akati ndinokwanisa kuita. Vana ndinodambudziko vandinawo tu ndakatobarwa zvakanaka. Tobva tagara kubva 2020. Tichikwirira. Tobva tasvika tikanororawo tikatoitawo mafilongo kusha kwawo. Ndikati ndakuda mwana. Mai akatanga kutsika-tsika kati ndine jadhori rabva rakuda kuexpire, mbira iri expire ndinganobhizi mari. Tobva ndamirira. Tobva ndataura futi 2021. Akatsika-tsika 2022. Akati ini hapana chandichashandisa. Handisi chichiri kunetsa. Tobva ndagara kusvika vasiya basi 2022. Ndobva ndazoenda kuglass kundishanda nawo. Ndanda kushanda ndege vasingashandi. Ndikatoona mudzimai wangu kushanda kwandiri kuita kumari haisi kubharanza kuti ndiise uku neuku. Tandafunga kuti iwe uchienda pamba zvausingashandi utore vana kuda unochengeta vana ndokwanisa kuvachengeta vari panzvimba vana. Mudzimai ndofunga akatsamwa. Akati iwewo wagwadziwa nekubhadhara mwana wasiro wako $20 pamwedzi nekuti wako ari kubhadhara $10 patiem kumusha. Ndikadai waisiwo nyaya yedu wachengeta vana pahwana kuti ndizokuita zvino ndikushanda kana 18 days kuti ndizoti uri noku ndoita sarudzo ruda panzvimbo. Akatsamwa nyaya ikasvika kwatezvara. Tobva ndabva ndikanyarara. Ndobva ndazoenda kumazowe ndichishanda. Saka mai avo vanga netsika kuti kana mukakonana vanogona kutaura kuti ndipe mari yangu ndiite life yangu. Saka ndava kumazowe paukazoona basa mai avo. Ndikatoona iwo une vana vakatadza kuya kumusha kwedu. Saka iwe ndoda kuti pei yako handina chandichada kutora. Pei yako shanda uchichengeta vana uchitenga zvinhu zvako zvechikadzi. Ini yangu onda kuchengeta vana vari kumusha uchitengawo zvangu zvechirume. Tikawirirana ndofunga takashanda vachiita izvozvo muna January. Imi pachenyu muri tu hamuna mwana? Hatina mwana. Hamuna mwana zo? Hatina, ndosanya yakanetsa kuti tiite mwana. Iwe vana vako uyu haasi kugara navo? Haasi kugara navo. Saka pane problem. Tobva ndabva January. Tobva ndati iwewe toda kuti Vachamwari, ngatiendai munyaya. Ngatiendai munyaya. Dzatodzwa nyaya. Nyaya yako ndeyekuti haasi kuda kuzvara. haasi kuda kundizvarira. Haasi kuda kuchengeta vana vako. Haasitori kuchengeta, hatodi kunabhara kumba kwacho. Saka ngatiendai munyaya manisi. Ngatiendai munyaya ndatoita ibasa.
imi amai makaenda pamurume ane vana vake vamuri kumurambidza kuti achengete munako vamuri kurambidza kuti muchengete imi ndatongwa muchingotaurawo zvivenyu vana ndevana vangu zoti chii mwana wangu zoti handambo vamuchitora zvevamwe vana kuti tine vamwe vana futi vatisiri kuchengeta chese asi muri mudzimai wacho vanofana then kana uyo akawana vanda kuchengeta vana vake anoenda kaiko pamusoro ndingotaura vana ava isitagira kubasa tasingagari nevana vangu vana vagara namai vangu vake vana pane bataura ndakati vana ngavauye vachengetwe vese ipapo akataura handisi kuparamba akataura aiwa ndakudaro ndakati mama vangu vanorwara ipapo vangabatwa bp mwana wangu musikana ndianovabikira ndianovawachira hazvingagoni kuti ndingasiya mai vasina munhu anovabatira ndo mhinduro dzandakamupindura ndomhinduro yandakavapindura kuti ii ndine mwana ndine mai vangu vari kurwara madezi avo paka zvakataurika mwana auye kumba vanga vati mwana vanga vananga vaende kumusha vanogara pamwe chete mari poindi yemurume muinzera ane 2 mapoints akasimba ndaona ane musoro mai ava havazi kuchengetera vana pamwe chete vaoneke uvanzisa 1 point veshuwa murume ukadaroka unoita problem naye chechipiri mai ava vari kunzini vana vangoramba nejadheo ravo kubva pavavarorana saka muna mwana jadheo rakaexpire kudhara handina jadheo rakaexpire kudhara gore rapera ndopakaexpire ndikatovaudza kuti ndipeyo mari ndanobvisa chii jadheo riya radini rakwana vakati handina mari ndakataura munin'ina mune makore mangani maroorana tine 4 years rino 25 pasina mwana jadheo rakatobva gore rakapera pa 4 years apa macho patakakonana pati pakutaura muna November takataura nemunin'ina ndikatoona mufana wangu iwo akaroora munin'ina wavo iwo wakataura kumasiro watone mwana apa hapana mwana amamanya vakati ndakutonobaiwa 5 vakaenda kunobaiwa 5 panzi vakunobaiwa rimwe re5 vakatakutonobaiwa rimwe saka makataura nambuya vaitaura macho kuti hapana production nekuti ndakavaudza kuti kutsvaga kuchengetwa vana nemwana mbuya vakatsvagawo aiwa saka amai imba yenyu yamuri kuchemera maningi iri mukutoparadza imba yenyu chinonzi mukadzi pamusha kubereka imomo da kutaura zvinoita hama kwete dzekouni chete kwandinobvawo ini kunobva vanhu vese vamuri kuona ukagara nemukadzi akaisa majadheo uyu anogona kunge pachakachikudai da kutaurei isusu takatongozvita muningi taona munhu akaita zvanoita aita zvemajadheo chimwe mukadziwo iye pacho zvake aidanana nemunhu but pressure yakawana kubva kwatiri yanga iri extreme zvokuti yakatosvika pakutoti kumukadzi shamwari chekutanga chavakaita ndichati ngatibhoenda kusouth africa because nyaya yange yavapo isusu ta pressure yange yawanda kunana bhuti vana madzaanzvati dzedu chichi yaropabati dzaisa pressure kuti munhu majadheo uyu saka vakati akambotiza anobva amboenda south africa ndokubva futi kusouth africa kwezvakona nyatsodii kunofamba zvakanaka ndobva adzoka futi muno matiri muzimbabwe muno nanditozvona sikana anga ane iyo yenyu yekunzi majadheo ndobadzoka kunobaona kuti pressure nekuti isusu toda mane makore akufura kungeremesi 5 years mukadzi anozvara asi mukadzi akaisa chii akaisa jadheo ndinokutaurira pakatoenda pressure yekuti vakasiyana vanhu asi kutora kwanda kuita izvo vakadzokerana vakazodzokerana mukadzi uyo vayanana nevabereki vake vakazouya kudzoka kwatiri dzokumbeoregerero raiitwa nemwana wavo izvo vanotori nemwana ava ne 12 months unobva wadzoka uzokumbira kuti mwana uyu aita zvinhu zvisiri izvo isuwo sana baba tasingazozivi kuti ari kuisa mishonga iyi inoti vanhu vasazvare andinimuriro ndokumva nyaya iyoyo ikatauka ndokwanisaka mototi kana tikazvadaro pane production esamudinza muna production saka monyararai ndoda kupa example yezvekurarama ndokumva pazonzi production yakutanga ndikati aiwa kana production yakutanga ngawagari ezvo vatona mwana ane gore richakada twakufamba kaitoitwa nemakore gore richi ndoka gore 6 months twane gore 6 months zvinhu itochi chachakufamba pamusoro izvi baba vakandoona nditonejeda semunhu akamboroorwa ndine mwana mudiki ndobva ndavaudza ndi mwana wangu mudiki vakati ngatimboshanda timbovaka jadheo riya vasvika pakuexpire ndobva ndavavinga ndikati ndipei mari kuti jadheo robhadhako vakati handina mari chingorisiya rakadaro rakaexpire nabasa ndo mhinduro dzavakandipindura ndavakandoona ndinaro semunhu angaitwa nemurume mukaenda kunorinyuwa here handina unorinyuwa sofa handina kana chandiri kubayiwa sofa ndandambonorinyu kubva zvakaexpire ndakavaudza ndikati jadheo raexpire avo mai vanondinyepera
bhozi pana ndikuda mwana vakatanga ndikudza kuti zikuramba renge hamino problem nditi kana ukatanga waone jadheo zvinozvichiramba zviramba kuti tizonyasa kusika kuti simuke tisemunda kwavo ndakazoona mbegu nebepa rakatindwa 8 September ravakanobayiwa ndisingazizivi ndikamubvunza kuti unobaiwa sei iwo uchiti zviri kuramba ndo pakatangira nyaya kusati ndazofonera mubereki wangu tinde kwate zvaro kuti mwana ipo pamusha shuwa muroora arogwa nhasi tingaitirane zvinhu zvakadaro here imi ambuya imimi muri kufunga kuti zvamuri kushanda muchiwana mari nekudini zvinokubatsirai hazvina ramangwana. Kushanda kunopera, unosvika panguva yekuti unge uri paunenge wakachengeteka zvakanaka. Handiti mapowana musha unodikanwa sekuvaka kwamakaita asi uine vana mukati. Ukaona kungozi ko muri kufungei, unoshaya kuti ko ndiri kufungei ndaita sei kwemi munoramba muchindibvunza zvinhu zvatiri kufunga. Vanenge vachibvunza kuti ko munenge muri kungoramba muri vaviri sei mumba muri kufungei. Aiwa totaura kuti kwanza ana production. Ndo yaiti production mutaura. Kwete kuti amuna production kuda mwaki. Mukadzane brain. Kudarika vamwe vese vanenge nawo. Uyakuranga chitokudaya ndiona kuti mukadzi uyu chakatogara nemi 4 years musina mwana. Ane zvaitochiva pamuri mungona. Aigona kutoona kuti mukadzi uyu anenge nechi upstairs dzinoshanda. Kuti pfungwa dzinoshanda. Mukadzi uyu anoshanda. But nyaya yemushonga yekuti munoenda kunizwa mushonga manje. Iyo nyaya yakashata ndikutaurira yamai. Kana kuri kokuti muri kufunga kuda kugara nemurume. At least there might be one mugota shamwari. Kari mbochengeta iyo tingweza chi? Simboshandisa mushonga iyi. Ko inonzisunga ukama. Problem yakatika ndekuti akandoona ndinaro. Semunhu anga munhukadzi. Wari nobvisi wari yeye. Ndakatovaudza sababa kuti umudza ndine jadheo ndakatomudza. Ndine jadheo ndikavaudza ndipe imari. Jadheo makavaudza but pane rimwe ravakazowana rine current stem. Andini ndaingone jadheo chete ndora ndinaro chete panguva yacho ndakatoribewa mwana wangu 8 September. Ndakaribewa mwana wangu ane 6 weeks wandinaye ane 6 years. Ane 6 weeks. Ko 8 September. Andinda kadre 6 September ndina chandikushandisa izvezvi. Atikuitira ndemairasi ndakakubvunza ukati ndosaka ndati mwana gore unouya 2025 nekuti raexpire January. Ndinoda mwana gore unouya. Hafange kuramba. Imbeko kuidere kwa uchata. Ndanda kuramba musha. Ndati imbeko kuidere. Imba ndo Ndimuri mwako. Uri kuida? Anda kuramba imba. Taura chokwadi. Anda kuramba imba. Aiwa, ndatoendera newe. Kana watemba yako chitaura unofanira kutaura chokwadi. Iyo kanyaya muenda mberi. Chinofana kuzika mwana baba mudikawa ndechekuti mwana ukamuchemera kumukadzi zvakanyanya unopuwa mwana. Handiti mapowa. Nokuti mwana haafanirwi kuitawo kuchemera nokuti mukadzi achitongouya kumuruma zvo ndakuenda kubasa ari kunobereka vana vangu. Chete zvinoda kutumwa here munhu kubereka vanhu. Simple question. Imba yako kuidere. Kuramba imba. Anda kuramba imba. Kuramba zvibari zvinochiita usingadi. Hapana kandisingada sindakatotizwawo. Ndikatomufonera ndoti tiri kudei. Chekutanga ndechekuti unofanira kuve uri munhu honest. Ukakati the first thing. Chechipiri ndinotarisa murume wako ikoko. Ndinogona kutoona kunge problem inogona nechitobva kwako. Uyu ane yake yainayo. Ndamuonawo zvakuti iye semurume arikukona kumira sababa pamba bhozi ini kana tiri murume kanofanira kuti nomukadzi kubvisa jadheuka Rinobviswa. Ende kusovha nyaya yepamba pangu wakusitora mukadzi. Kusovha kuti mukadzi abvise jadheuka kusitora mukadzi inotori weakness. Unoita kuti baba vasiri strong enough. Because kana mukadzi ane jadheu chinhu chaunogona kutoti chamati pinda mota kana pasina mota angatifambani paklinika. Ndauya nemukadzi uyu ndingemubvise ichi mukabvise imari inenge $10 asentence. Oye $10 kubvise jadheu. Ukaona kuti baba vanokurirwa nemukadzi pakuzva kuti anenge achibayiwa achiiswa majadheu aita sei uri baba uri pamusha ipapo uchitendere uri kuonwa kumira sababa ipapo. Imiwo amaika challenge yekuti kana mafunga kuti muda kugara nekurume muda uroorwa murume wotozvizivisa kumusha kwenyu. Munhu azvizivisa kumusha kwenyu anenge ane chitsvambe chekuti asiyane nemi futi anenge akutoti ndiri munhu akatozikamwa ndiri mukwasha ari kuzikamwa mune mumusha.
ndizvozvo Andiri mukushira majeka. Zvinenge zviri pamwe wena ngati zvaravake hana kana problem nawo kuti kuita munhu. Vanoona kuti vanhu vanotoda zvekuti asi imi miti imi makukanganisa kuonana kwevanhu muirira. Hapana nije kuti mugare muine jajewo kana maane munhu wamafunga kuti ndafunga kugara nemunhu taakuvaka zvandahota nemombe tavakamushata dii. Saka mamuchida kuti kana mimi mukafa muri toti nese maita exendi muri vaviri. Mombe dzamuri kutaura nemushowo muri kutaura unosaraunani. Nekuti vana venyu kaimimi vamakazoita muri kuva nekumusha upauko vanotozoita. yes Apa pamusha pamugera pavana venyu ndivo vanosara vari pamusha uyu. Maita exendi muri vaviri mibva kuchinhoimi kunonzi kumazoo saka zvinhu zvenyu simba renyu rinosara chirwanani. naimi pamombe kumazowe uku mai vanoshanda pakampani Ndoshanda pakampani baba ndobva vadzoka kuno vangashandawo pai taishanda tese pakampani. same company kampani yapatsanura murume nemukadzi kuti umwe aenda kwake umwe aenda kwake Baba ndio vakatiza kwandandiri vakaya kuzodzoka rimwe basa. kwete kutiza makatiza makachinjwa nekampani ndakatobva kumba kwavo tikataurirana indikati indida kuti mudzimai wangu asiye basa bhozi kana achishanda taakutoinzana pakutaura tichawirirane nezvateichida aende kumba ambuya akatirega ashande kana aiwa ndaita zvakaitika ndopfungwa yakamubata kana vasingadi kuitira mwana kuroora umwe mukadzi ndozvakataura ambuya kuti kana achida kushanda uyakadonzi kana uchida kushanda problem yenyu yazibva pakushanda kushanda hakuna problem kuti imukuti saka maminista naorume kune mamanager wakaenda pabhengi ine manager wangu manitore nemurume wavo manager chakaenda chikuru handifungi kuti basa ramuri kushanda mimi ndiri degree ikoro basa rekuti pamwe mezva muri kuita pamakambani ipapo ipi kuti mushandira ipapo ndaifunga kuti ndingawadaro vachaenda kumba vakatiza Ndikorita West. Wemshini West. West ka but handifungi kuti kuita nodzidza ikoko kwanda zvakaita vataka hakuti kuti ungatoita kuti usarohwa kuti kutoinona vakafunda vakafunda inini ndine vakadzi 3 asina kudzidza wacho ane diploma vamwe 2 vari madigiri saka hatitauri nyaya yekuti kana uchiopareta West ratova basa rekutoti imba yangu ngaifu vakadzi vari kutoshanda mabasa ekutoti ukatomona unototi ndewangu here ukafu unotobvunza ari wako zvako atiti mababati saka musati kushanda mai kana maenda kubasa mashanda zvavati madi nekuti kushanda nemari nemba zvinhu zvakatosiyana automatically mukashandisa chibasa nemari mushama makaroorwa munoita dambudziko chingozvitora semuroora semukadzi wopamba zvokubasa zvoperera kubasa kana maapamba imwe baba futi musati pfungwa yekuti munhu akashanda ndokuti aite problem anenge achitori problem kwete kuti basa iye munhu ende anenge achitori problem basa harina problem saka munofana kutsvaga mukadzi uyu ane problem ipi nekuti harisi basa rakamusabvisa nonzi jadewo handifungi kuti inyaya yebasa iyi yakaitwa kuti asabvisa jadewo kubasa hakumbonzi munhu musabvisa jadewo ipfungwa dzake dzenge dzakatomboitawo sezvo dzinenge dzichiti idzo ndikazobvisa jadewo ndikaita mimba kubasa handichaenda iwo chipuhwa izvozvo zvekuti vamire basa ndakatombotora nzanzi yangu mazuva tikataura nagulesi vako avakati inana hazviite kuti ndiite mimba ndiite 2 years ndisingashandi ndaona basa kusisina saka dambomira damboshanda ndichati ndozoita mwana panguva yakumachaina havape leave iyo aitoti vakaramba mutemo wezimbabwe mutemo wenyika manjoso machaina mukadzi akaita pamuviri ari pabasa anopiwa maternity leave mutemo wenyika kana vana vechikoro vachipiwa munhu ari pabasa pabasa zviite vari kurambira vaniwavo havasi kuramba but isusu nditaikonana chete nyaya isaka chiti nyaya imimi yaitombori nyaya yebasa nyaya iyi nyaya yenyinyi vaviri mai vagarisa havashamwari 5 months tauranai nyaya yeningi yako mumba naadzimai vako handiti ka nyaya yakana yadai so tibude nemapeto ayo inotinetsa sedare handitika hapatorina nyaya dzenyu dzamatiudza dzese nineke hapana nyaya inokuramba nesei hapana kana 1 inini tinogona kuwirirana pamusoro pekuti angakandisungisa apa tikawirirana tikaenda tikanodzimisa toenda tinotaura natezvara kana vane zvavanodawo
totaura natadzimisa bhozi tinogona kugara tese takasungisana tese Kana mesa musheya ninga ndizvo zvinyimizi. asi yakahenga Saka kudai. yakahenga yakadomira Izwa kudai. Kana mjinge makuira. Zvetu vanoona singawira zi. Kwaibata. Koti tinogona kuibvisa ka toikandawo. Kana zvisina kufamba zvakanaka zvatiri kuda inongo tinongonyoresa inongonyorwa kai. Unozoka futi. Saka unoona mukadzi kana akuita izvi. Anenge ashanda newe. Zvinhu zvamashanda mese zvakudyiwa nomumwe. Ndizvo zvandingasachati. Bozi uyo anenge akuti ndingashanda nemurume wangu. Iwe wozosara manje panike ipapo pamubvunzai kuti mukadzi wako wauyi naye wari kugara pai. arikugara kubasa. Kubasa kwani? kwandiri kukadomo. Unoshanda pai? kushanda pamachaina. Kumachaina. Kuglasgow kwacho. Kwete kumba kwenyu. Kumba kwenyu kuna ava. kumba kwekune ava kusatenda kumba nyaya kuti tatangira kuti vanhu ava ava tozosanganisa takuitirana havana tomubvira akaenda kumba kubva Musango. ayo ndakatotorawo kupamba asi dachita kumba Ndikurawo kuti kumba kwava hawanikwe hako ikoko. kwavo wakatobo Ndikurawo kwava hako kumba ikoko. hatori. Okay. Hatikutongeri hedu pakuti unofanira vakadzi vangani. Ndavapa muenzaniso wamanje chandaitira kuti ndine 3 ndaita kuti musimbe nemurume. Andiri Imuri kuwadza zve3 venyu vamuinawo madiko waudza kuti mukoma wabhabha vane 7.5. Saka zvatiri kutaura nezvekuti murume yake anogona kuita mazina ake 2 kana 3. Andiri asi hazvifaniri kumukonanisa. Fanike mutori mai vakuru. Zvekuti mufanira kuve mutori nerespect. Yes. Yakanyanya. Munhu wake wanenge afunga kuti zvakaita sei nyima kananga kupinda mumusha. Kunyange zvenyu mune zvimwe zvinhu zvamembikanganisa asi mutori mai vakuru. Ipapo inini ndakanza mukadzi uri kugara tofanira kuziva kuti pari pakambodzoka mumashure akazana ndipo akasangana nenzvadzi yangu ndoyandazoya nayo akaya kunoti zvara kandikumbirawo timbotaurirana tidzokera nemukadzi wangu nekuti zvandakaita ndakashanda nemukadzi nguva refu saka ndikuona kuti handingasiyi mukadzi zvaakapindurwa nabereki vangu akanzi kana mawirirana chatoda kuti muwirirane ndobva ambodzoka kumazooko adzoka ndobva adzokera ini ndakanzi inini nemukadzi uyo hatifaniri kudini mukadzi uyo hafaniri kuzviziva kuti newe takutaura tese. Hazvisiri ndakatota zotozomufonera mukadzi wacho ndini ndikamubvunza kuti nhaiwe sevakadzi ndikati ngatitaura nesemukadzi inini pachangu inini ndindakamufonera ndikati murume wako ari kupi zvikanzi ari kushurugu ndokwaari ndikati aiwa murume anga ari kunoku ndopakatokahlamara awo asingatozivi atovanzi gwawo kuti ndiri kupi iwewe undinotaurira uyo kuti pamusoro mama Iyo problem yako ndikuti mukudzora kuti sisi tese tasingaudzi chokwadi tindakaenda kumazoona ndabva kuna tezvara vakatiwirirana ndizvo ndo vananotora mudzimai nemunin'ina wangu ndikatama isusu tochiwirirana asi kwave nemwe mudzimai zvakandisaka unondibhadhara nei ndikati ndinokupa mombe handiti uyu akati ndikati inini ndichanotora mudzimai aroko ndomisa gomba tozoenda gomba tonotaurirana mozivana uyu akati indinofanira mukadzi wako ndimudza kuti ndikati aiwa wose unofonera anotagwa nezvakanaka ndiaenda kutofonekana kunoti ari kunonoka nokuti aindinzvenga kudai so angasingatauri poindi yake ndobva ndafonera mukadzi uyu paakaisa shortcut iwewe nenyaya yekuti wainzvenga zvaikonzera kuti ukaenda uku kuti udzoke uku ainyeka kuti ndiri uku ati ndiri kushuruku akasvika kuti mukadzi ndakarambana naye akakutoputisa gemu racho manje kuitira kuti kuitira kuti zvisikamo kuti baba havasi kushuruku indaizama kuti kudeurana nemukadzi iyeye vachizama kuti vaine communication uine mukadzi uyu saka but yenyu yakanaka baba ndoananzwa ndo baba veuyu hani ndizvo vambosumudza taurai baba uwo vanhu baba vengomani uwo wene baba wene zvakanaka iye men pamusoro ichangamiro ndini mubereki wemukomana ndini vatizva murono wangu achisvika kumba takagamuchirana zvakanaka nenguva yose uine naitaurana zvakanaka pane ndasimudzira ruoko kwangu pandaandanza kuti ndave ne5 months ndisina murume asi manje ndaitaura navo vari vese hapana 5 months vaitaura vari vese
kuonana aiwa kuonana vanogona vakaonana nyangwe last week kuonana vanogona vakaonana nyangwe last week kana last month uya utaura nyaya yekubedroom baba right kechipiri nekuda kwamumusha wevana vadai vakurudzira kwadhisi ndakazoita kusimuka ndaona vachiita dispute vana ndikasimuka ndikaenda kumba kwaseve vangu ndaenda kumba kwaseve vangu ndikaseve ndauya pana ini ndiri mwana kwamafa kwedu kumba kana tiketaroora tinoroora tichitogara nevakati zvachese saka hakuna muroora achabva pamusha pangu asi paita dambudziko inini seve ndikubva vachinesana nenyaya yekuita mhuri pamba ndichirwa nyaya yemadhadheu ndichirwa iroro rimwe dhadheu rakabewa muna september ndikatonotonga kumba kwamuroora ari kwavo iwe ramai manje rine 5 years kuti saka tikati seve zvimwe zvinhu zvinoitika kumba uko ndogona kutonga ndichizvirayira kana uyu wangu mukomana asi kana yadzika kusvikira apa yakudawo vemivaridzi vemwana mumwe kuti mumishango vanonga vakeseka muzvinodiyo saka pataka vanobva vasara vakarara kumba kwana baba vavo mushure ndakanzwa dzangonya dzekuti vakutoshikisana vakutodiva kuti zviri ausati kwandiri zvamanje manje ipapa pavakanga vari veso ndikafonera seve rangu ndaseve ndoziva kuti dispute yevana vanenge vari kuwirirana zvikanzira seve vangu hameno kana vangowirirana vogapanje zvavo ini kana vangowirirana ini kana mangomutora mutomutora ndewenyiko musandipinze mukati ndimai here va aiwa vechuu mabasa ndovanogara taura chirungu adhesi saka izvozvo zvazvo zvaseve zvasinei ini chandaingoda ndekuti vana vagadzise imba yavo vagare imba yavo zvakanaka ndomuno umwe achitaura achizvitaura chokwadi chera zvisiri laud achizvitaura chokwadi mukati memwoyo wake kuti zvandikuita ndizvoyo kuti ndisazofunge zvisiri izvo ngozi ndakazozviona sesiri marriage yechokwadi ndakada kuda kuchitanga uchiongorora kuti oraiti mudzimai zvane vana vake muroora uye mukomana ane vana vake pakasvika nguva achangotanga kugara vesa akada kuma6 months kusina chinhu chinotumigwa kuvana vake kumbako vana ndiri ndinovachengeta kusvika ndataura naye tazama dzimwe minzi dzekuti tingataura nese kusvika ini ndine shoko rokutanga rekutaura futi nemuroora wandikati muroora ndakabva kuti nevana vako 2 vana vako ndovana kumba kwani kwangu vana vachengetwa vari panzvemechete muroora haana kundidavira asi ndakazodaidzwa iye zvino pandakaenda panare vana maitodadogara kwamuri ndini lida ndinopamba ndini mberi kwake muchitoti vemuroora neuyu vese gauyi pana ine kondishini yekunyanzwa kuti uyu mukomana imvana imvana uvuti right umwe nomwana vana 2 kana pane zvinokunetsa ivana vagare ndikataura naye muroora inini vangu vakaendaonde asi vanhasi muna muroora iwe muroora iwe inini vangu vakatora vakafa vachitora mbezvo ngoita zvakanaka chaizvo kuti unoona vatezvara vanogona kuti vana vakoyo zvako wangowina uyu kwamupa mombe waenda kwamafa muchimuri yokwamafa mhofu waenda kwamhofu nevana vakwamupa mombe iwe ndobva mhofu vatoti aiwa kuti zvifambe nokuti una chachiitika vana vakagara panzvimbo imwe chetika zvavanoitira havanotozva kutoti iwewo pachako unogona kuita futi problem yekuti vana vangu pamwe pavari vasugara zvakanaka saka kana vakagara mumusha pauri vari kuvaona vari ipapo vanoziva kuti murodo nditamuchengetedza nevanonga keti navo ende mafamilies mashoma anoita izvi isu tiri vanhu vematare ndoda kutaura chokwadi isu tiri vanhu vematare mafamilies mashoma anogona kubvuma kuti mubva ndiripo angona kuwanikwa achinzi ngawe timuchengete mumusha vazhinji vanototi iwo kana watopinda munomusha uyu mwana wako wakabva kuna baba vake iwo ndiwati kuda bai munomusha vana vako vanoenda kunani kuna baba vavo saka unosangana naatezvara vakadai vane fungo yekubatanidza vana ava vanogona kuti vanotokura vacho mabrothers and sisters
munozoona mangwana apo ramangwana iro vana ivavo vakadaro so hapana anokwanisa kana zozovapatsanura vana vake weni vano murume wako vanogona kuzoita chinhu chiri solid zvekuti in life unozoona vachigamana kudai vachigamana kudai. Isusu mukura kwandakaita mufamily nevamwe vazukuru nevamwe vana vaichengetwa nemadzibaba edu mumusha, unoziva musha wemadzibaba unochengetwa makawanda, unoziva tinotorina mwanhu waunotofunga kuti mabrothers kwatiri ende asitori hatina kukama munhu akukurira muchaveni ukaza kuchikoro mwati ukabudirira ukazotinatiriteera una mabrothers izvo zvikana problem izvo zvikawanda ndibone haisi mbomangu wasiyei taangokura ari pamuchaveni izvezvi. So kana ndokupaiwo foni womufoni kuti kwai vaita problem kwanzi vakupa $500 unowanitokubvunza saka waidi kuisa pai foni yacho mari yacho andikushona but asi mbomawo inauye kuti takangokuru kuti ise munhu. Saka kuona vana baba vakuru vachiti vana ngavange vari vese iwe ndonofanira kuoneka mukagoduka kuti mwana wangu angaenda uku bozvawo kuti mai wako aiwa problem yakatika chikonzero chakaitisa kuti mwana asaenda because mai vairwara koumwe wacho ako mukadiki kari kuna mama wangu kaka mukari kweregere kuuya kune vamwe nyange kwauri iwe ini tiri kubasa kwanatira kutendeka vana. Munoona chinhu chiri kupa mai ava manyemwe mupamunhu inhau yebasa. Baba vavo chavo vari kunopindura severe kuti kana vangowirirana ikoko vongoita zveikoko handiri mapawana havasi kutopinda vakasimba kureverera kugadzirisa dambudziko remwana. Dai ari mwana wokuti mwana akagara pamusuwo yokuti vanongoziva kuti kana akadzoka anongouya kuzongogara panapa haana zvaari kuita 100 havairegerera kugadzirisa dambudziko remwana wavo. pamusoro idari kuda kudaira zvangu pari kutsanangurwa ipapo pokuti baba vakati kana mawirirana ikoko enda ikoko pandoda kuti ndidaire. Chikonzero chakaita kuti baba vadaire mashoko iyayo ava vanawo vari kuti vakawirirana wega mubedroom avo vodzokedzana kuvabereki kwatiri togamuchira kuti vana kangaizei pamwe vari kuuya nonyaya yakanaka inoti kuti vagare zvakaita sei zvakanaka. Nguva vari kudzoka futi votadza kuwirirana. Uyo akauya padare after severi wangu wauya akauya akasangana pamusha papana baba start sipo wakomana asangana na baba wakawirirana na baba wakati aiwa inini baba mhosva yangu yese ndikuigamuchira ndoda kuripa mhosva yangu nomombe pachedu mumba zvisina matare saka baba ndoda kubatisa ibhaiki iri pandiri kuuya kodzikinura bhaiki ndo pandiri kuuya kokupa ichi mombe. Saka isu tiri kumabasa ndikazodza foni ndafoniwa na mai auya futi auda kutora bhaiki rezvokukasika isu taudziwa na baba kuti ndo munyaya ikauya nowakuwasha vanhu haana kuuya nomombe ada wangosimudza bhaiki ri achiita sei achienda ane mukuona manje papa kuti baba nhasi warambe kuti inini nyaya idzi kana kudzipinda kwacho ndichapedzera ndakusungiswa nokuti akazotosungiswa futi nokuwasha achibva ikoko ndamumisa kutakura bhaiki ndini ndindakasungiswa zvakatipa simba futi rekubva kupolisi ikoko ndomusi watauya kuzomangara nyaya ipi anomuona takubuda mari nomukuwasha panzvimbo kuti isu timore mukuwasha. It's a fact, that one. Yeah, it's a fact. Sorry, mama. Ndofunga inini patakakona nemudzimai adzoka mazuva takufonera ndoda kukuitira handi iye akati hatingawirana titege enda kuvabereki ndova ndachobva Dubai kumusi wa10 ndingova ndanotora munyaya iye anga aripo takatofonana tikatosangana kumba tova ndaenda kutova munyaya yakatega nditanga kuenda inini munyaya omva aenda omva adzoka tiitese naava munyaya akati baba vati handachandotaura nemuri tu ndoda kutaura nababa ndo akauya nemi musi wakatagwa nyaya asi kana uida ngosvikawo pambasvika uri mukwasha tova ndasvika ndikatogara ndikabigo ndobva ndaenda ndikati nichaenda kokusanyati ndonotora baba wouya musi wa9 tinouya touya tozogadza nyaya yacho ndida kuzochinja basa ndichinda kokumazoe baba vakati aizvo ndiri kurima handingakwanisi ngechi ndichienda ndisevere togona kutaurana pafoni tozoya kana kwanaka ndo ndadzokera futi kumunyaya ava ndikafonera ndikati tinakudzokera futi musi wa9 avakati ndafonirwa namhama vati chiriwo kasauya mukwasha rigauya taura nababa ndo ndasvika paya ndikasvika nemunyaya
nyaya kati atauya munyaya kanzi kunyaya wandeyo zvikanzi vada kuti vawirira nemhuri dzavo zvikanzi ndakandoda baba vavo panapa vauye asi ndoda shoko raavava vatange vabvuma kuti mimba vakuida ndo ndaudza munyaya vakafoneka ukati ndichafonera chibaba kuti imba ndakuida akatonziwa uchasungura aiwa pana vandaida kupinda aiwa musi oyo ndobva ndati kuna Tezvara inini ndoda kumazowe saka ndiri kukumbira kuti ndichengetero bhaiki kwandairisiya kwavasekuru kwaugara na kuchina nzvimbo mwedzi kwana wapera tinosiya kumba tobva tadokuirana murudo tobva taenda uko saka chakanetsa mai avo ndechekuti ini ndada kuchinjira basa uko kunoshanda saka kwaishandirwa $12 ndikatoshanda 6 days ndinawo ndobva ndazova neumwe zvikanzi unoziva kuti munhu akambomira basa bodi ndakamboshandako anoshandira $7 ndobva tati rigandichinje ndidzokere uko saka ini pandakadzokera ndobva ndanotsvaga futi basa ndariwana ndobva ndaindatirega ndinotora bhaiki ndine ndakasvika kuma-8 ambuya vakati handipo ndinouya manheru Tezvara vakabva kandi kunofona kana kumashopu ndobva ndabva kumashopu ndobva ndauya kwakasvika mwe varume 2 anga nechidema nechibhebha chinzi ndaona Tezvara wabva kumberengwa kwaiwanetsa yekutatouya wombagara neni papo zuva rese handina kana kudla kana kuti ava vakauya vakati varume vari kudia ndikati vari kutaura nyaya dzavo vachididi tobva tabva paya zvikanzi wamba wafondeka kana ndiri kumazowe ndiri kutokwira zvo ndiri kuuya ndenge ndakachengetwa kubva kuma-8 kusvika vasvika kuma-6 ndakabva ndisina kana kudla ndakubigwa ndakudii ndobva ndagara paya ava vakati inini murume handichadi nekuti angasipongo yese auya uko agara vhiki akudzokera futi uko kurava kuti akudzoka kunemwe mukadzi saka ndiri kushandisiwa nyaya iripo ndiri kuti bhaika runa kwarunoenda kusvika anosinga zvinhu zvangu uko akatenga loye nekuti angasingaduka nezvinhu zvangu saka ngava nezvinhu zvangu kuti bhaiki riri pano akanzi vakatoti avatezvera vakati uyu munhu anogona kukusungisa uyu wamukutorera bhaiki mudzimai wangu akati torai bepa ngaasaine kuti asiya bhaiki wobva ndipa bepa ndobva ndasaina zvisiri izvo wobva vanditi ndobva ndati hauna mudzimai wangu inini ndangoya nepeturo kwandoenda kuda $5 zokusvika mari vakanditi kwai kuti asanosungisa ndakamanikidzwa kusaina ndisaina zvisiri izvo nchiti bhosi ndingasaina zvisiri izvo ndota sendabvuma zvisiri izvo vaitaura kuti ndanotora zvinhu ndobva ndabva ndikati mudzimai wangu ndipo $5 ekudzoka ndinati mari womba natezvera nga varipo anzo natezvera womba vati womba wapopo ndobva ndatonzwa nemunyero woko zvanzi pakaipa unokuvara ndobva ndasvika kumba kwavo kandipa $3 $2 daikwanisa kusvika muchegutu ndobva ndaenda kunomangari yangu kupolisi dhora nobva svika mukadomo ndobva ndazobva netsoka kubva mukadomo kuma-11 kunosvika kubasa kwandaifamba vatora bhaiki ava ndo vakakonzeresa natezvera taiwirirana vakandichengetera ava vakati uyu murume akundishandisa ndikuda zvinhu zvangu zvive panapo ngaasiye bhaiki ngaasaine kuti asiya bhaiki asaenda kupolisi ava tezvera ndo vakati munhu anogona kutisungisa mumatorera bhaiki ndikazonopigwa kupolisi bhaiki tikuda muzvikwana mambo ndezvekuti Tezvara vako vati wakanga wasiya bhasikoro uchiti ndinokuigirai munhu iwedudzira dare kuti kwete zvirikutakwana navatezvara zvakanga zvafamba ndezvokuti ndakanga ndagara ndarisiya kumudo pasina zvekutezvara komuno ndozvaamauterana zvitemo ndakakumbira kuna Tezvara kusiya ndichikumbira murudo nchiti ndakuenda mombe yakambotaurikira yemombe haina kutaurika asi kuti pavaitaura chiti ndoda baba wakauya pana ndi ndasvika kumazowe ndakazwa mai avo vachiti baba vari kuti makaya nenyaya yemubhedroom panapa saka ndikataurira nasevere tikawirirana ndoda kuti mundipe mombe nekuti makanodza nyaya yemubhedroom ndoyaita kuna havo isina kusvika nekuti ava vakanditi kana ndawirana baba avo ndichazodza munyaya zvandiri kuda kuuya kwamakaita muchinudza nyaya dzomba menyu dzaifunga kuperera kumba kwenyu uyu akanzotiti baba ndataura navo achinditi kana ndikataura nasevere ndikuda havana kanombondavakatanga taura nasevere inini vakanditi munyaya achakufonera zvandiri kuda kana ndawirirana haana kundifonera ndakangozotorerwa bhaiki ndo vakatokodza ndiri kuuya bhaiki hariende so ngatidzokerei munyaya iyi tichiti isu kukangazhana kwose kwamuri kuona kuchitaurwa nedare handiti kuedza kuda kuyananisa vanhu manzwa umwe mutonga achiti hatisi kuona chingaite kuti imba yenyu imi inzi yafa handiti mapawana but imimi mukagara pamberi pedu apa sekugara kwamakaita muchinyengedza dare handiti hapana zvamuri kuita because isusu hatina zvinotaafekta handiti ka apa panoda kugarirwa chokwadi nevanhu vanoda kubatsirwa nedare kuti kana taakubva panapa
shuwa dare ratibatsira. Amai ava vasatambise nguva yeupenyu nekuda kwebasa. Tese wamuri kuona muno hakuna asina kuenda kubasa. Handi mapanzo. But nhasi takagara pamusha. Chinhu chinonzi musha chamakatoita chokuti makavaka 3 room house yenyu mukatenga mombe dzenyu mukaita sei ndo chinhu chakakosha muupenyu chamakaita imi. Handiti mapona. Then mabasa kuvanhukadzi vamwe vakaita semi. Toda kutaurira nyaya tisingakuvanzirei. Munogona kupesaniswa basa nemukuru wepabasa achiuraya imba yenyu, achikuchinjai, achikuvhiringidzai nemurume wenyu amupa. Ezvino kana maishandira company 1 mungade muchingori mese pakampani penyu muchingoziva kuti right shamwari ine handisi kuenda kumusha nhasi, iwe ndiuri kuenda. Enda unoona kuti kumusha kwakamira sei kune vana. Madzokawo baba chimbomhanyai munoona kuti zvakamira sei. Imimi mukagara pamberi pedu apa muchifungidzira kuti muchazoramba makadai mune muchinyepa. Tati tikuudzei kuti kubasa kwamuri kurovesai hana. Isu takakuenda, ini ndakaenda 87 muna 2000 ndobva ndadzoka. Handiti mapona. Tapamba kubva muna 2001 kugara pamusha unoti ndiri pamusha pangu 2001 kusvika nhasi 25 years. Handiti munobvunzwa. Dai tisina musha iwoyo tingada tichingori mombe dzemashanga. Nguva inopera 35 years munhu achatarisirwa kubereka. Rerai vana venyu nenzira inoita kuti mubatane. Kuvabatanidza. Musanyanya kufunga kuti kana vana venyu vakange vari kuna vanetseka zvisikaiti. Kana musikadeni kuti vagare karoko kumaholidays vanokuenda wei? Havasati asi muntu vakamboya. Vakamboenda wangu ndo ndakauisa kwavo kuma. Which is good. Vana kama holidays ngavo even venyu vachewa. Nouyewo holiday. Kune vamwe mozvati holiday vana vese varipo. Maizulu ari kutaura muno mudare ndisu. Zvinenge zviri right. Ende vane pfungwa dzechirume apa. Imusarambe mune pfungwa yechikadzi haishandi kumusha imisha. Nguva varume vachitaura zvimwe zvavanenge vachiziva. Varume vane pfungwa dzakati kupfuura madzimai. Imimi vana kana vachinzi ngava hapana chakashata kuti vana vanzi vari vese venyu nemurume. Unless imimi mchida kusarura kana kuti mune kapfungwa kekuti kana venyu vakanzi ngavadai veuyu kuti vanozidai mimi musinganochengeta vemurume. Mufunga kuti kusachengeta vemurume meta nditongoramba nevangu vacho kuti vaende panzvimbo iyo. Noti haungadai kuchengetera rombe rakagara kwadza ari kupeka nasauti yekuchengeta vana ivavo. Ndo motosimba muchitowana vanhu vanoti uya tibatanidze vana vedu tiite mhuri imwe chete. Handiti mogara muchidikirira. Ndingati kuti vagare ndisina kuvaka. Ndakatovaka ndida kuti vana vagare. Saka vana ngavagare. Kana muchiti mai vanorwara, kana mai vachirwara munoge kuti mai wei tikuendesei kuchipatara. Koimi vana venyu ava vana vavo here vanochengeta mbuya vavo. Avadiki vanhu. Ko varoora vavo. Mwana wangu ndiye mzukuru mkuru. Varoora vavo. Vane vadiki vanoitwa tudiki tumazvedwani. Kozoti roora nechichi. Bamba pavo mudzimai wangu pana tsauno nemudzimai wavo. Pane mainini vava form 2 izvo. Enge form 1 atanga. Hapana zvatikutaura apa mupamombe. Ndakukudza. Ana kubatsirwa. Muna wrong mai ava. Vari wrong. Vari wrong. Ndo vakauya kudare but vasina chinangwa chokuti ngatipedze nyaya. Munogona kuramba kumisa zvomaita namuziva. Ndakatokuramba nomukadzi apa ndatozi ndakamurambira because takazongona tizizozi. Zvogona kuitika here. Vamabata. Saka isusu tikutoti mimi munogona kutomboramba namusina zvomaita. Ndikuchembere mbuya kuti mukadzi wandakarambana naye ndisina kunoendera naye.
maita tenda takaita nechi tikangona talamba but ibaba kuti utibvunza kuti chii chakaitika hapana unokwanisa kuexplain kuti tikasiyana nechi tikangoona pamwamo saka mimiwo futi isakambokudza kuti zvinhu zvechi zvese apacho dana murambani asi kamafunga kusiyana chingosiyanai because kuna mwana anogona kusiyana kuti pasina zvavaitirana vanokufunga kuti katingosiyana nokuti mungatambise nguva yeupenyu varume handiti mapawa saka mukufunga kugara mese here kana mufunga kuda kusiyana baba vatu vakubindurira pamusoro ichangabiri wangu apa pavana vedu apa chokwadi ndo chandanzvona ndo chakashikiwa nokuti inini semunhu kuti ndikure kudai kuti ndigodzikana ndikuita muri gozegewo ndibetsera kuwakamusha sezvizvi zvinorava ndinofunga pane zvandinge ndichitofunga nekuti varoora vandinavo ndini varoora 5 saka ndiri kuti pane kamusiyano kandaona basic akuda kutitanga pane murooro wangu kuti chokwadi hapana ndiri kuronda tsoro yacho ndichibvira pakuti saka makanza ndakati hatibatanizei vana ndiri kuronda tsoro yacho ndidamaso kuiona kuti muroora wangu anenge oda kuwandira uku asi wandiri uku ine zvinondigwadza ndakuona kuti mapepa anenge akanyorwa zveproperty sharing ini ndichiziva kuti muroora arogwa pamusha pane vana vatete vakewo vanomupa mapiwa kuti chibika ndiro dzozopakurirwa nanikidzi ndizonopakurirwa nanini asati kana mapiwa acho asati apiwa totosvika property sharing saka ndinozofunga nechomukati memukati memwoyo saka ndambopataura ndichiti handifungi kuti yakanga yarongeka iri mereji yechokwadi yakanga ichiita semereji yekuti yemadhiri ekuti zvandaita zvandine vana vangu zvandasangana nemuchinda handidawo indoda kururama ndakarova sikuru yangu akandichengetera mhuri yangu nekuti kana mambonzwa ndakati pavakaroorana pakaita 6 months pasina chiu chinouya futi kumba vana vake vachitambura saka nanhasi tisati tambodlakana sadza racho radzi rabikwa atiwa mapfiwo asi tichikwanisa kudaidzana kuti tiri 7 na7 kuti aive muroora atisati adza sadzane remundiro manhasi tongoti izvozvi vanhu ngavangodudzira nechokwadi kuti kana zvinhu zvedu zvaapano zvadaifukidzira toona sekuti mereji haisi isi chinoti imba isipo haipo handiti mapawa ezvino yakatozoona kuti what's the way forward ndobva atonotora mwana ane mimba here mukadzi akatononoka kuzvifunga akatononoka kuzvifunga mukataisa mambo chimwe chandetaura kuti basa ngaasiye ndaida kutaura ndichati kubva pandakamupa go ahead kuti shanda uchiona mhuri yako akashanda mari yake chirakanuka maraundi ari kunochengetesa baba kumba watezvara arotengesa atezvara kumba iye achiti akawanikwa saka hapana zvamuri kuitaura mati munomudare takati uyu kana akasevenza mari iyoyo ndeyake aiwa ndikuti zvaa zvisina basa kana tinge taita mhuri ndo ndozvakonzeresa kuti mudai mhuri yanga iripo taingoti ndozvakonzeresa kuti production yacho vangaitagwa paya kuti uku hakuchina vana ngove mukadzi womumba chete ndozvachaiti kuti gadzirise pa todawo vana ndakatomurooro ndine mudzimai wangu aitodawo vana zvakaramba kuda kwamwari achekwa zvisirizo muoperation akatobvuma toita ndoita nanhasi rave rechi5 saka ndarera kujekeserai rikaita kukudzorai mukati mwana ukakuchemera ini mudzimai ndotomuda kana abvuma kunogadzisa zvese anobvisa majadheo oteererawo kana sababa ndikati ndikuda izvi oteerera kuti utanga achikodhonza dzimwe kwa tikakona anotanga atofona kumba kuna ambuyo kutongofona kana kwamagati isi tida kuti tiwirirane muno kusati ndati kumwira ndamudza kuti kana tikakonana inda kwahama dzangu kunyaya ndedzerokoko asi anongoita mnadzokana tezva mnadzokana tezva ngozi ndipo chipisa murume wako uyu ndakapondana kwatezva nyaya yakati kwatezva ndiyo ihombe yatakazosiyana mwanasikana iwo unotodadza kuti unonge uchifonera namai mai vako kuti bhorika kuyarya uye uchafonera kumbako
iwo kana wakonana nemurume ngombira kuendesa nyaya kuna ngozi muipisa uyu kunava iwo ipepezvo unozoa togwa naye anga dzakwe kuti vanhu havana problem vanobouya voita vanhu vakona uzoona kupa vese ndokusaka baba vate zvavanga vakuti chidai munotaura ku kana mazowirirana kumwe bhozi nemuchita mauya maida mauya maida iwo kakonana nemurume wakona togona kuti tibati nyange usaidzi iwo kumushango wava kwauko ava unonge uchitoipisa mukuwasha uyu chese chaitika ufona ikoko avatozomona kunge uyu munhu akashata zvisikaiti imoti makonana futi ka mawirirana kuti vanate zvaro vanosara vane pfunga kuti mawirirana but uyu munhu akashata pane nyaya yakambotaurwa kuti ndoimwe nyaya chete iyoyo mushure mekunge baba vazoti mauya nenyaya isiriyo ndakuda muchada kutaurirana mushure mekunge uyu auya nababa vachiti tauya nemuroora ndo pakapinda baba vangu chingopindura mukati medare kuda murume here kana yes ini murume ndambonaramba vanhu vese hapana rikuramba umama vandambudza kuti nyaya dzinonhava inyaya dzoitwa nemumwe hadzitoikwa mambo hapana nyaya inofanira kunge iri pano pamambo ndikakwanisa kuenda natega pasina umwe anopinda kana anofonera umwe tinogona kuenda mberi but yekuzofonera umwe chipuwa zvisiri zoona munhu inini kuti ndirinde ndigare nebaba vari mukadzi mungona aiwa iyoyo mukadzi havanotovanziwa kuti aripo imombe kuudzwa kunzi ndine mukadzi mombe ndakanzi ndinopiwa patakazokona nepanyaya yemombe ndakati iwa hazvigoni kuti ndipe mombe dzatakashanda tese chichora mari undipewo mari inokwana mombe ndo yaida kutora nyange hanzodzi yangu akatotaura naizvozvo ndakandokupa mombe baba varipo kwakutotsvaga nyaya muona mambo dzinane nyaya yake ainayo hapana zvari kutsvaga kowaiwana ikoko muuya nayo maybe imari itika muvamwaya ndiyo mari zvaunouya nazvo kwere kuti unoti ayo vakungoipisa kuti chinyakazotaurika pabheki rakurambwa naro pakunzi pakutagwa mashoko iwa ndambokuti musi wacho vakatigarira pasi ndakakumbira ndikati ndisiye ndotora hama yangu vakaramba ida kuzondichinjira nyaya vakanditonga ndindega vachindirambira ndichida kutorachinyarara munzi wabereki indaona mapoinzi enyu mese muzareiri amai murume wenyu ari kuda mwana mazvinzwa here mazvinzwa murume wenyu uyu ari kuda kuteererwa kana chitaura mavanzwa here kuti kana achitaura nemukadzi wake anonzikwa kuti ndibaba vari kutaura mababati iwewe shamwari iwewe usaite chitsotsi hakuna munhurume tsotsi kozi kana wafunga zvauda kuita mumushaka kuita panenge chitsotsi kuroora shamwari ndo panonzi paipai nemanyanga ari kutivi kozi ukafunga kuti chitsotsi chakanaka ndechemakondomu nekumabhawa utoenda neguchura kuri makondomu wokuita panenge kumukadzi waoneka kuti ndambunona jose woti peserere wazvona zvekutogara nemunhu ndo panonzi namanyanga ari kutivi uona tanza mana aziva kuti une munhu kana iwe wafunga kuti uda kurora mukadzi uchitomwisa mumusha zvofanira kuve mutongo wejekerere mukadzi uyo afanira kuzviziva zvinhu zvaitika chikaranga chofambiswa nzira yacho uyu mukadzi kutopa puresha yekuti ataura nemunhu yekureva kuti iwa usi kuda communication pakati pevanhu vaviri of which uyu manje anodzamara azoipinza nepuresha yake yega manje akuona kuti ndikadai so baba vaka zvava kutoita asirizvo saka ivo iye zvino gadzisa nyaya yekuti mukadzi wako mudiki nemukadzi wako mukuru vazivana babati vatozivana ndoyekutanga chechipiri iwewe ndowada kuti unenge uchienda kukadoma nekumazuve vamwe varume vanotoenda kuuk nekuno iwo pawafunga kuti zvinhu zvako zvinhu zvako wazvichengetesa kumazuve zvinhu zvako wazvichengetesa kuglasgow anditika wakutoziva majuta ako hanisi kuti unenge wanga uri muroyi wakunoda chirusero nokuti kumanheri unoti dhadhadha asi zvausingagoni zvechirusero unenge wotoona kuti kana dziri iri wiki kwandizivi kunonge uchita sei kana kuti 2 months here nekuti uri kuona ava mai zvino vari kushedzera zvakusvika kuma5 months imhosva yaunenge uchitopara iyoyo hazvidiwe nemunhu unenge uchiti mudzimai wako saka tiri kuti isusu sematauro wamboita kuti zvinhu zvatiri kuda kutaurirana panapa zvikagadzirisana tinowirirana iwe ukagadzisawo zvauri kuitiwo mukadzi wako ndozvaari kudawo kuti zvigadzirisike kuti muwirirana nekuti kutaura kwese kwatiri kuita panapa imi pachenyu nyaya dzatoya panapa 1 hapana nyaya inoita kuti pane imba yafa
chechipiri hapana chinombopana yenyu haina painofana kuuya kuna mambo kuti nokuti zvo hapana patikukwanisa kutonga mombe ka panyenyu totonga ani zvikosi kuya kuno kuti fanira kutonga mombe 2-3 roso kuno kusati kuzogara nyaya dzenhaurirano kuno mudzonyaya dzamafanira mamisha ana baba vana sekuru vana ani atitika muna vamane vamwe vakadaro kunoku kana mwaya kuno kuti atita kutaura zviro kuti mombe 5 rumwe 10 tikaita chitaura zvinhu zvimu nesaka yenyu yamwaina iyoyi ndiye kuti munofana kurayirwa shamwari rayirwa uchiteerera wamavimba unozva zvofana kuti zvimwe zvinhu zvese zvaunonzwa kana zvaodiwo itawo zvimwe zviteerera unozwa kana wanemba usanyanyofunga wega iti chimwe chinhu usati wachifunga zvakanaka nakanokandewo kana kune vamwe vakuru vanogona kuti vachikubatsira zvakufanana newe shamwari uri baba iwe kwanzwa hakuna baba vemusha nyoka ikapinda mumba huna baba vanotwa ndakumboenda kuglasgow rikanipomusiye ikoko unokapinda mwe wotochinja imba kana iwe wona mukadzi achita dambudziko ka iwo sababa mira sababa wotafatora baba kana wozona kuti ane nharo ari kuramba manje ndoporamba autizi wozokatiza wokuradza ndokutokurigwa kane munhu autizi sababa iwe declare kuti shamwari zvakati kana riti jadeo munhu anzoda kuona munhu at least unoziva kuti zvine zvenyango unoziva kuti kushanda maybe pa 6 months vanogona kutosvika kutonzi waupi vanonzi maternity leave wa 3 months awani wotozviendera kumaternity leave yako ukachengeteka mwana kako mazuva anokushanda padhuze nepa munogona kuti mese muri kushanda munotsvaka munhu anokubatsira anenge aiti kwaunenda ako basi unenge kuti tese zvinogona toti madzimai anoshanda but totsvaka kuti tinoita sei kuti mwana ari mudiki anogona ke apane mwana anosarawo inenge isisiri mhosva yako wega baba varipo apa baba munogona ndikushanda matiti mwana wedu uyu kava yanoda muchengeti kusvikawo paanenge aitawo level 9 plus mese mune vabereki vapenyu ndikuzvona mune naki mune vabereki vapenyu makatosiyana nezvo tisizini saka zvichireva kuti munogona kutosvika pakuti mwana munogona kuda pana mama aidza kuna mai vevari saka zvinhu zvenyu zvese zvakangorongeka hapana chinoita kuti mukonani hai 4 years shamwari usaregira makuru achiwana echisiya wakarowo ka1 siyawo 1 kaka wodzinde uraundi ga uri munhu atovaka samusha kuoda rugarani wovake mbeko yakanaka waita sei so uda tigara neimba yacho hapana kanaka unozwa kuti isusu vanhurume ndikokutaura isu vanhurume naturally vese vari morogona kugeri panapa hakuna munhu ura mukadzi akazada mwana ibvunzai ngwandazi yako muri vaviri anokutaurira kuti ndazi nekuti uri mwana wamai vake zvake zvimwe zvinhu anogona kudi but anokuudza kuti shamwari inisu sevarume isusu hapana asikadi noizi mwana mumba hapana asikadi muna kamwana kanoti dheti kachimhanya pamba ndakogara neweti 2 ndakaoneka noti dheti vandikusvikawo chiti chioneka ndoyooneka ndakabatawo tumazepi tinoda noizi yemwana varume isu varikuona vandaka noizi kemwana pamba indonogadzisa nyaya iyo chimwe nekuti ukona uyu munhu kunotsvaka umwe munhu ka otherwise iwe unogona kuitori munhu vanoda kutopfura munhu wainaye ndikutokutaurira kupfura munhu wainaye saka unogona kuenda unogadzisawo maareas akati magre areas ekuti unogona kutongwasota wazota wogara zvakanaka murume wako yandowo kuti pange pane chinenge chichita unoisi pamba iwe shamwari kana wofungawo mudzimai hazviti zvechiwandewandi wakanga watoudza kuti mukadzi wake kumba mombe watori mudana inda kubasa kwako unopiwa mari wewe woita chikanaka chako kumukadzi vanhu vozivana simple ati takatowirirana chiti mwedzi uchipera tonotaurira ndokusanganisa hama dzangu dziripo towisana voti badaita kuti asanganisa saka yakazvikumidza kuzofona kuti sei arogodora arogwe chida kuti ndivanosangana kumba voita sekuti ndaivavanzira but zvimwe zvinhu zoitawo matare kumusha uri wega unopedzawo zvikwanisa unongomutobarira mhosva unofanira kundipotererawo asi zvinongozongona ka 2 minutes zviye zvatonaka wozoka ndofanike wamwanda anotsama mukadzi areki iwe chirega kuchiita chiwande bheta uyazvi akonane nazvo kana kudii zvatouya paari osoftiwo kusvika zvafamba ukangona zvazongobva paari zvatofamba zvatopera asi ukaramba uchiwanda zvinoramba zviri pfungwa dzake uyu uchitenderera so matozvati andolaki kuti anofona zvakanaka isusu vedu havazofoni zvakanaka manje zvinoitwa anenge achitaura neiwe isusu vedu vanenge vachitoenda ipapo manje wade uitowarira kuti glasgow kwakaita imwe neziva mwakadzi vairizomaroko achida mudenga wadonha mwanyimwa
andowazvona saka murume akachenjera manje anomira semurume hausi wega watanga kuti unogona kuita madzimai ekumaviri zviri zvotowanikwa kwese kwese but chizviita semurume kuitira kuti usakonzera panoza wakutokonzera imwe mhirizhonga ita necessary mumhuri yako yenda pane iyi zvigadzirese pachiuri ndobata uya kumhanya kuti tigova netigova kuti apeta ndiwane zvako kana funga zvavada kuita asikari wese wakafunga zvada kuti ukasaudza uyu uyu anofungwa ndezvako wega saka anoti akanofunga kuti izvozvo saka ini twangu wangu bheta nditowane zvangu ndizvigare takabata twangu chakanichambisa ndechekuti mapepa akaitwa uyu munhu asati atouya akaitwa 21 November munhu akazouya 19 December nyaya dzinenge dzauya kudara chamhatowa pafoni chamari ndikatitaurire unoziva roti vanhu atogara navo magirlfriends edu vanovaziva bowo kubvunzaka maybe atozviona zveku12 months 6 months munhu iyenda ndikwaapira indakatozozviona kwandiri yauya kuti munhu andafunga kuti handizikamuni zvakeka unoziva ndakazoudzwa zvemunhu iyenda atora 6 months asena naye zvikati timbonyarwa ndikona ndingiva taivaziva vese but manje ndakatatowa ne6 months ndasina nemunhu yendikachauti sikokuno kuti ndiyetuzikamamuya vanhu ava vakaipa panyaya yeinformation semwari yangu. I want to tell you because once iwo nyaya yako yangobuda pauri neumwana wakuiziva chete vanhukadzi anogona nga akatonyarara kwenguva refuyo but achitoziva madhiri ako chaanenge akuita manje anenge akutresa kuona dakona baba uri pamazii ndokuona manje saka zvimwe zvinotozikama unotozikama usati watanga kuzvita musi wakatomunyenga maybe after 1 week wawirira naye uyu kwaari zvatosvika vane nzira dzavo dzekutora mainformation dzavainadzo mukadzi vari very dangerous vanhu ava ndo vanofanira kushanda basa riri kutora nhau vana Ruben Barwe ndakatoshandisika Ruben Barwe aita mukurumbira vaifanira kuti vanhukadzi ndofanira mukurumbira nenyaya yekufambisa mashoko matiti wazviona ka saka vanenge vatovaziva mashoko avo but tumwe tunhu shamwari yangu tokadaro hatutadzirwa kufamba bcause zvinoziva kuti kune zvoinoti paipinda napo inongopinda bcause mukadzi iwe ndiwe baba uwe usatarisira kuti mukadzi ukata chawaita chaasingadi anogona kaisekerera hakuna mukadzi anosekerera kuti mukadzi awei but iwe manje iwe usababa chimira uyo achahukura kusvikira aita zvakanaka hautizi haudi huku kwauripo uripo je unobabati andifanira mukandozimboona patiktok so kanonzi uyauda murimongore ndizika ndizvo zvingoita munhu echikuna zvimwe zvinhu hazviteereki maningi amai endai kumba muende kumba shamari 5 months is too much kadzina kunaka mukadzi uchimuna uchigaririsa zvese zvikudai 5 months is too much dzezina kunaka ukazomuona munhu akuhura usamupe problem because hakuna iwe mwana vana vai vanokwata vai ukaonzi mwana uzombokwa ndingadya chikafu pambabhasi kuwanika chikafu saka kana uyu mupfungwa dzako iwe uchiona kuti mukadzi uyu unomuda uyu asi pane zvinhu zvausingadi zvari kuita asi uchimuda tsiura mukadzi wako kuti zvakati handizvi gadzisa zvakati woramba uine mukadzi wako uchienderera mberi nelife yenyu ukaita sowamurama waita sei asi uchiziva kuti mukati unozara kunomwe munhu kutoti unogona kufunga kuti musi uyo watsamwa unogona kungoenda but after 5 days unofunga kuti unaivaya ndopaunozotofamba sikuru handi wakatotenga bedroom cheketi yakatowanyaya yekuti akomana anditi vandoona mani atotenga bedroom kandikona nababa wachitodhumisa chimududu baba mndinandoya panapa ndikuonana nemhuri yangu inawe yekuti nongoa zvinofunga futi wagara kuti abati nzima yangu ari right andizvazvona saka munhu wechirume manje tine mamwe maitiro edu atonoita asina pava nechikadzi hatiramwi ramwe vakadzi ndovatoziva noramwa tinomakuru vachidzoka vachiraini but varume hatifanira kunyanya vatoenda kuramwa maningi kana mhuri yako chiita plus kaune zvaunoitanga kubuda pachena mutaure mukadzi wako zvingovajekereri zvingofambiswa nenzira we uri munani munana baba varipo ava baba ava nozandanakigwana baba ava zvekuti muri kupi baba mufanira kupinda mumatare chamuchamu mufanira kupinda mudare ramambo muri waneuso tichatotora navoheri vanywana tichatotaura navoheri vari kumuzukuru wedu kakapinda kuti anofanira kupinza mudare make baba tichatotokatomona tomutaura shamwarika munonziva vamafa baba vanopfungwa dzakanaka baba vanovaka iwe muri irega kuratidza mhuri kunge uri kuda kuita makasi pakuroorwa anditi ita zvoitwa nemudzimai vamo chandatofarira ndechekuti baba havasi kukomberena nyaya yeunhwa kurova kuti maybe unhu wako iwe uchauchai unenge wakatonaka kwezi hapana pandangowanza vachikomberena kuti murodana unhu nandovabati zviri kutoreva kuti uneka mukaitiro kako kakanaka kavari kutoyemura but pane zvimwe zvavari kuti muroora wedu sei achiita izvi
kana muri maoko yakana bambotana zvehunhu mukadzi wangu ana hunhu hwakanaka hapana zvichida kuti iwo pachako nehunhu ndori right pahunhu ndogona kudori 100% but gadzisa vanhu vane bhajenzi vakashata claim someone it is a fighting malogorasi but in reliance to the story I might go through idari ramufamanayo kuona hamiri muchaibata zindanana kuti ino ndiyo ndaimboshewa awa uketichevo zato chizvara nyaya yenyu muda kumadaishewa inozofamba nechaneyo yaifamba nayo iyo ine vana vanyaya ichichichi akari saka amai nababa takuda kuti tisvika pakupedza nyedu yatawirirana muno amai totangana baba baba manditi mudzimai wenyu maramba muinaikawo ndagara ndingori moyo exactly amai mutumbochi ndiwo chehera nditi chehera hai wanza mwana amai pamanyaya yenyu ese hapana chinokutadzisai kuve nemuri panyaya dzenyu dziri kunetsa ichi murume wenyu uyu tazama kumurayira kana ari murume anoteerera chaiko paanzo nekuti hatidi kuti kunokuda kutidzoka netunyaya tusina nebasa rese asi iwo zvoita shamwari yangu uchigadzisa rumwako ndaurugadzisira kwamwedzi mai avai muri kumazova neti iwo uri kupino ukadoma uri kubabasa unotawa kuchingana patongopiwa mari tongokumbira inda mazuva ako anoda avarambi chero pakati chero papiwa anongobvuma nduratotokumbire mazuva pasina 1 week uinde unozi kumazuva kana kuti uri kuvaperekedza kuti unovasiya vasvika kumba iwodzokera kubasa mari pasizindopasa bhozi kutoita zvekutambira tine madhezi atopiwa mari ndikawana mari ndinoenda ndorongwe kuti tiende kumba tese tinogadzisa nezvakanaka isakaida kuti nhasi utoperekedza mai vaunosiya kumba mari ndopasina tikakupa isu sedai mukatipa ndikanokumbira kwarungu ndinokwanisa kubasa saka unowana mari ringi basa tinokotambira na 8 mwedzi oga 8 mwedzi oga oga 8 mwedzi oga oga ndopatotambira mari 8 wakatotambira kamanachi ndasina kushanda bhozi pandakanoenda uko mazidhezi akambva asara uko handakushanda zvakanaka mari yakambva yangopera nekutumirawo kumba saka uri kuinda rini mazuva ndikakugadzisa ndinoenda jesu ega ndiyakasiyara iro tichadzoka iwo toda zuva rauri kuenda kumazuva hatona kuna na 2020 vanokwanisa kuti kweretawo mari machaina nyaya pakwatisuopu